Yuwi ku album launch kwa Toki Vibes kwanga kwakawanda ndi vanhu vashoma. Here are possible reasons. Say zvakadaro. Honor. It's always great to see you. So can I sing as Madam Boss and up on Facebook right now? Like here on Facebook. Yeah, Madam Boss, pick up yourself. Listen, my DJ. Jewel message Atanga. Komuri Koko. We are producing Nanga. Timbo Shitangija. Let's go. Number 1, poor management. Aiwa, management ya Toki Vibes iri kumuregerera mfunge idzi 2 cents dzangu. Remember last time vakamusiya mukomana achiburisa 60 mangoma. Akomana jani angatirire 60 mangoma. Indi pa 60 ese mangoma pakavhashaya 1 raipisa mumastreets zvekudaro. Saka apa vanhu vakatozungunzwa kunzi futi kune imwe album launch zvakare kubva kuna Chama Kuvangu. Lazima mazita anenge achitumidzwa futi akomana ku album launch. Aiwa. Tunovhuta funga kuti ipepa 2 maiziya tunovhuta funga kuti chi ipepa 2 zvinhu zvinenge zvichiti bowa isu semafans waiziya isusu semafans management aisikwanisa kuudza Toki Vibes kuti aiwa bika zvinhu zvikudiwa nemafans kwete zvauri kuda iwewe waiziya. And reason number 2 yandinofunga kuti sei chinhu chakaflopa ichi, poor marketing strategy. Marketing dzanga dzakadhakwa idzi. Last minute ndo patakasanga kutozongoona Madam Boss vakubudikira chitauro kuti uyai ku album launch ya Chama Kuvangu, kuna album launch. Kutaura chokwadi ukaona zvinenge zviitwa nemamwe maartist anana Freeman checheyo vanotanga kuita noise zuva album launch risati ratombosvika waiziya. Anana Big Man tingataka kutangoona kuti una maflyer social media ichitaura nezvazvo waiziya. Kwa Toki Vibes zvanga zviri zero tonomwi nyaudzosingwi kwanga kwakanyararwa. Marketing dzanga dzakadhakwa. Next time Chama Kuvangu munofana kuimprove mdara. Musazeze kuburisa mari because mari tenza munozowana zvishuwa obvious. Unenge uri mutakunanzva. Number 3 chinova chandinofungirawo chakakonzeresa kuti album iri ringe rakawanda nevanhu vashoma ndechekuti Toki Vibes musambo wataya kuziva unawo naizvezvi wakachinja. Toki Vibes wakuenda nenyika wewe na Toki Vibes hakuimba mazwano zvinhu 2 zvakasiyana. Inini personally I was a biggest fan wa Toki Vibes waiziya. Ndaiziva masong a Toki Vibes by head because tairelata ku music yake uriona mangoma ake ainakidza aienderana netime. Izvezvi Toki Vibes haasi kuimbira zvikuenderana netime, akuimba zvaari kuda iye kwete zvatiri kuda isusu maiziya. Akakwanisa kuti pamusambo isusu watinodawo isusu kuti tinokwanisa kurelata, tinokwanisa kunakirwa, tinokwanisa kujamba. A good example ndeyekuti wona kuna Baba Harare takafulwa Baba Harare vachita zvechiti ndobva wafunga iwo kuti iwo vada kutipa isusu shoko raMwari. Aiwa shoko raMwari kuna na mahendere anana kudzinya kudya vasire vavo ndo vatinoda kuti vatipe shoko raMwari ende ndo vanozvigona waiziya. Akabva atipa gospel imimi. After 6 months muona mama songs gospel ari muma 18-19k views. But there's one recent album re GT rakaperforma because akaziva audience yake yakamutevera pekutanga kuti aiwa iyi inoda zvakati ende zviwa unofane nzara ukata mafanisi chifunga kuti equipment inenge hayewa mastage machichi ende vanhu havazomboregedza kuti tipe mari dzedu nekuti sindira flopa. Mari inenge ichitodiwa baba, mari unofana kutoibhadhara. So can I sing as Madam Boss and up on Facebook right now? Like here on Facebook. Yeah, Madam Boss, pick up yourself. Listen, my DJ. Jewel message Atanga. Komuri Koko. We are producing Nanga. Timbo Shitangija. Let's go. Amana ungaimbise Madam Boss here kushow. Madam Boss onemba kuti kudi. Madam Boss onemba kuti kudi. But personally takatesa pa poster rachena ranga risi a big poster. Ranga tori nema crowd pullers na Killer T. Vanga vatoripo pa anana Ferdinand. Uona. So chinhu chakanyanya uraya scene iri. Indofungwa kuti musambo we music, marketing, management. Plus chimwe chinhu chokupedzera yandofungwa kuti chakauraya musambo we music wa Toki Vibes ka. Audience yake yachinja. Sisi zvanambotaura mashuro kuti isusu tainge tiri ma biggest fan a Toki Vibes. Taitirira Toki Vibes zvekudaro.
uchinzwa pese pandairira vaisa nzeve mutanda ndini ndinorira Toki Vibes aenda nenyika andukana ese masongs aitotinakidza tainakirwa tuzviri tuye alo uona zvinhu zvaitinakidza but izvezvi musambo wake wakachinja vamwe vanogona kuuya mucomment section zvaro vati yeah, it's now mature music for the mature people. Yes, it's mature music for the mature people, yet those mature people are not the ones who are going to the concerts. Avazadze zvimastadium zvezviye uona avazadze zvimavenue zvezviye team rere mature people manje instead yekuti waudze $10 kuenda kupinda mugedhi anokuti pa $10 vapatokwanda background cement chona ndinotese ndinotenga cement ndivake ufish iwewe ukuda kuraramisa mhuri uona hapana saka try kuti balancisa uchitokambo hapo mature music ovambowandira kunesu isusu maghetto youths. Remember tisu takaita kuti usvike oize atina kukupa zvidu mari but kuteerera kwataita mangoma ako nekuya kumashow kokuya it was a lot of the ghetto youths vanhu avakwanisa kustudy maaudience avo chimbostudy audience yenyu algorithm bebe audience yangu nonyaterwa vanhu vakaita sei vanhu vangarumboda itewo market research vanhu vangarumbonyatsodawo zvinhu zvakadii andona but I believe in chamaku wangu is rare talent munyatsoziva ndi baba tuku akataura kuti inini ndinoteerera Toki Vibes andona chamaku wangu italent hombe but ndinongofila kuti chamaku vangu vakagadzirisa ipapo chete aiwa zvinhu ngavatipowo mangoma ekuti isusu tinonakirwa nawo waize vanotomaziva mangoma ende bhegi remangoma iwayo totozoti vanaro but vada rushafa for the mature music for the mature people. Honor, it's always great to see you. So can I sing as Madam Boss end up on Facebook right now? Like here on Facebook. Madam Boss, pick up yourself. Listen, manager. Jewel message Tanga. Kwaburi Koko. We are producing Nanga. Kimbo Shitangija. Let's go. Class GMwe chinogona nge chakazo influencer kuti album rinyasoflopa chaizvo. Mukomana akatambira garimoto akatambira mota ka aizi saka ndinokushedzera ndazoona imwe comment section panyaya iyi painge ichitrenda zvanzaiwa mukomana ngaenda anoimbira kuchi koko anzi ngaenda anoimbira koko ofuchi hazvisi zvinhu zviripo unongoziva kuti vanhu vanopinda music nemoyo nemapapu nemalungs anoona saka iwo ukaita zvauri kuda iwewe manje panenge pari tricky saka chamaku wangu on your next album ndongokumbira kuti kana zvichiita mudara at least tipiwo kana 2 kana 3 masongs ekuti isusu maghetto youths we can relate to your music tarelata kumusic tinokwanisa kujambawo maiziya tajamba kumangoma yes pamunozotishedzera kuti mukuya zopefuma tinouya tikazara baba fungai pamaipefuma ana Toki aenda nenyika pepa taizadza sei mavenue toziva kuti with time munhu music yake ndotaita ichiivhova auzoramba uri panga uri nezuro but aiwa usakanganwe kwawakabva mafans musatikanganwe mukatikanganwe nesuwo zveshuwa isusu tinongoti iyi plate haisi yedu ngaiende kuvaridzi paunonge watipakurira waiziya which is not very bad. Yes, ladies and gentlemen, this is Nyaya Disina Basa podcast. I am your host Slick Nelikwan here on Slick Media TV. If this was your first time joining us, make sure you subscribe and click on that notification icon so whenever we upload a new video you'll be the first one to watch. Apana ko zazara. Let me know what you think in the comment section below. What do you think chakakonzeresa kuti ku album launch kwa Toki Vibes kuinge kwakazara nevanhu vashoma. This is your boy Slick Nelikwan and I am signing out.